President Mnangagwa has promoted Paul Tungwarara from being a presidential advisor focused on Dubai to a broader role that now covers all regions. His responsibilities have also been expanded to include empowerment programs. Sadamina mashobda pangwana chinoka kunze mukomana Tungwarara aelevatewa. Chitiko choshamisa vanhu takambonzwa Hubert Angel achitaura pamusoro prophecy pamusoro paTungwarara, but panguva ineyi tichiona Tungwarara achielevatewa, vanhu vakutanga kuchibvunza kuti so prophecy yaTungwarara ndeyechokwadi here kana kuti ndeyemanyembo. Sadapinda mashokobdanjiko panguva ineyi kuti subscribe or like on the bell icon. Crime watch inoenda mberi ino achiti Dr. Tungwarara has been involved in empowering communities through various government programs across the country, including the Presidential Constituency Empowerment Fund. According to his appointment letter, he was officially appointed under the Constitution on 23 February 2026. He will serve a 2-year term, which can be renewed. In his role, he is allowed to represent the government in engagements related to his responsibilities. The letter also asks relevant authorities to give him the same privileges, support, and protections given to other presidential advisors. Doma developments aripo pamusoro penhau yaTungwarara. Reason papo not kudii pamusoro penhau iyi, Tungwarara are labeled as one of the people vane that label kuti zvigananda, people vari kuonekwa kunzi vanoita zvavanoda nemari yenyika, and they have got the proximity to power. Madecisions avanoita kana zvavanenge vada kuita hapana munhu akwanisa kuvaopoza nokuda kwokuti ndivoka vari kunzi ndovene venyika. Kana comment section medu dzafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.